Iwe mdarewe. Usade kundibvisa pana Mwari wanzwa ka. Ndokumbiro hangu $30 andakupa iwewe nemwana wako. Kasikai kundipatiwana. Seka iwe mbwa. Handidi zvinzwa futi izvozvo. Anotorera mara chako hange ndiani ye? Uzvitsure mugenga iwe kunzwa. Mukufunga kuti ndiri kuita zvekutamba nemi handitika. Ndati pay me back my money now. Ndatolodza project inokuda kuhudofo hwenyu imimi. Kasikai, pay me back my money or else I'm going to report this issue to the police. Ramba izvenyu muone. Iweka, kumeso kwako kumbishi wazwaka. Enda komangare unoda. Tinotwe basa nazvo baiso. Nyongo wakati vanosiye polisi yese panapa. Kana makoni polisi yese, munodondi kuona ba. Kana makuda kusunga inini regeka, ndotoda Air Force chaiyo. Nokuti ground force warumeka, mbofe makati kuona ba. Haundiziwe musheba iwewe. Tatadzike siso. He? I want my money back. Ndamhanyiswa kumaofisi uko ndichinze ndiri kutaura nonsense. Ndatobhanwa hanza vachada kundiona futi ikoko. Vanopenga zvanhu vacho ivavo. Vanongogaira asina nabasa. Leo mana, isi takupa information manyama. Vaudotanga kuita zvako zvekungapi. Uzvitsure mugenga iwewe. Ukunzwa mfana wangu. Tapoiriwa papi kesiso. Chinge utatokubatsira zvino wani. Warume soka. Uyu chere. Chamandudza chine musoro ndechipi naisekuru. Oh my Australian God. Ndava ndapera simba ini. My $60 just like that. So it's very simple, sekuru wa Shombole. Nemiyo sekuru baba wa Shombole. So I got this project kaya ndiri kufanira kuita hii ne NGO yandiri kushandira ka. Ichabhadhara kamari kakatonaka. So inini semazira munongonditaka kuti ndakakurira kwedu ku Melbourne ku Australia uko. Saka zvemuno muZimbabwe zvikaizvi. Zvinji zvacho ka. I'm not that much versed with it. Imimi rasta imimika, gara matidhapa nyaya yenyu maziya. Izvo kuti pachigwanyika patani senda. Hamega musikaonere kudhariana ikoko. Okay. So the thing here is ndineka project kandiri kuita ka. And then ndiri kudawo munhu ane SRB yakasimba chaiyo ka, meaning kuti ndiri kuda munhu ane strong rural background. Then poita one person ane ghetto information ka. Vondibatsira nima ise 2 andinawo. Then mumwe nomumwe wenyu ka ndichampa $30 yake, which means imimi sekuru wa Shombole ka mondibatsirane ise yekughetto. Then imimi sekuru baba wa Shombole mondibatsirane iyi yekuRuzevha. Yes sire, you have come to the baddest place me brother. Me I go help you with your thing. Awoy. Iwe mbomira upuita wazwaka. Okay, hinde itizwerege. Vunza. Okay. Saka hanzi panapa chii chingaitwa kuti tipedze uroi murural areas emuZimbabwe munomu. I need you kuti mu-outline zvese zvamunoziva kane zvenyaya iyi. Izvozvo chete. Manduwe, tetekere ndikunyepei. Izvo zvinoitaka, wari vanosandisa vanhu fani. Vanojairira. Ini gore rakapera ipo ndaenda kumusha uko, ndakadzika kumusha pai. Ndakati ndaburuka pamasenda pai zvakanaka usiku. Kwakufamba ndichienda kumba. Nyanungo kutanga, ndakatopinda zvakanaka fani. Kwakunoti pana njangiri, ndakatopfura zvakanaka fani. Ndinoti pana kawere manduwe. Ndakaona mukadzi angaribe kupfeka ba. Kwakuya achida kundifenya. Munoziva manduwe ndakamupunzumura bhutsu pauma apa. Ndakabva ndafumira kukliniki kotarisa munhu anenge achihwara nomusoro. Ndobva ndaziva kuti ndiye. Ndada kumupamidza pokare. Okay. So your point is ndondora kuti wakaona muroyo usiku musha mupunzumure anoreka banga nokuro yako. Imwe nzira ndofunga kuti yakanakisa fanika ndekuti wakaona muroyo aribe kusimira ba mugwididzire. Handi anenge ari uchikadzi aribe kupfeka ba mugwise pasi. Wobva watodini naye badabu. Nganyupuri anozvireka zviye. Okay. Aiwa ndiri kurekodha hangu nefoni yangu. Ndozonyatsogarira pasi ka. Because ndikazonyatso stretcher essays acho ka. Aiwa I will be fine like that. Owe paghetto wacho kuti chiko nerege mani. Tibvunzei, timakupakurira uchenjeri. Now man. Okay, they said in urban areas there is a problem of robberies and vanhu vari kupondwa zvisingaite kuma high density areas kwenyu kunoko. Obvious ka kwedu kuna na Southampton ukoko. Aiwa, hatina problem yakadaro. Saka imimi ndimi mungatoziva. Hanzi topedza say these kind of criminal activities mumaghetto. Malaita king man. Ngatingoti mbavha yese inenge yabatwa ka. Takanodambura maoko nemakumbo aziya. Tikabata mbavha merias. Ngatifekedze time uru. Toribatiza. Then tongopisa munhu wedu. Takaenda. And then ndiri kufunga futi kuti mbavha dziita basa rokugara vanhu dzichiponda dziya. Padzinobhera nebhabhilani waziya. Takanoenda nerweseri. Takanodzibvisira bheu. Then yakangosvika kurekesheni. Takanoibhena nemoto. Takanoiuraya. Kunzwa mfana wangu. Aiwa, nice. Okay, sekuru osho. Thanks wena. Chiregedza kandibva ndangoita transfer yemari dzacho kufoni kwa baba venyu. Rasta, handidzine mari dzemufoni mevanhu inini. Sha, vanhu sanda kamhitira madhira aka, vanototi oga, ndiwe cash. Donha munenge arige mani. Okay, sekuru. But ndaona ndarova project kudarika vanhu vese. Inini
chiregedzai ndimhanyika. But why musingabatsirike vanhu imimi? Kodai manga musingazive madima atauraka? Kana muine nzara yemarika, ndongokubatsirewo zvangu. Next time toyamurana sei manje kana zvakudai so? Haiwe shaiwe, dzimwe hanga dzinotisa kudaro waiziya. Wakaida kuti mari chienda chati tizoti tikuinidha mujeni munomu. Zvimwe zvacho onerawo regewo. Uri munhu mukuru wani. Vazukuru vedu mungoswera muchingobanda patakakutarisai, isu tichivabikira kunoko. Zvimwe zvacho zivirawo iwewe sha. Izvo tatete izvozvo mandiwe ndizvozvo. Kana zvakubhoya tibanzureka muzvindopera. Enda utsvaka mwana wokushandisa kwete nini nomwana wangu uyu. Shotiro ikweyo. Zvayarambira mudenga ndabata shaya. Muri yangu noipe zvandakarima mashanga. Ukubasa rakapera kuye kwandaishanda. Ndakaba zvipikiri ndikanzifamba. Makore masere ndichishanda ndakangobva ndichifamba. Kana zano ndarishaya hazvisi kufamba.